panguva ine zvinonyasobuda pachena kuti according to last year annual conference kunyasoonekwa kunzi kuBulawayo vakomana vakauya vakaendosa kuti mutungamiri wenyika yemasvodonzo mnangagwa aiwa ngavarane ngavachimhanye beyond 2028 vasvike 2030 but panguva ino tichiona kuti the term has been extended from 2030 vamwe vakutoti 2033 vamwe vachitoti aiwa a dynasty to 2050 vp konstantinochunga zvava zvakonzeresa kuti vakwanise kuraiza manje and panguva ino vachiresista kuti vision 2030 ngaimisiwe zvaonekwa panguva ino kuti even mutungamiri wenyika abva auya akati zviri kumhanya for ma 2028 elections but the biggest question panguva ino yobuda panapa ichibvunzwa zvichinzi panapa kunokuwa kunzi now your vision 2030 is amongst my agendas at this year's annual conference kwaMutare next month. What is Chiwenga going to do? Sarabina mashkwamda nyiko panguva ine ndebo subscribe or like on the bell icon chibina panapa mo the news of samdanyora jeti. With the 10 ZANU-PF provinces having adopted resolution for the implementation of the party's Bulawayo annual conference decision last year to extend President Emmerson Mnangagwa's rule beyond his 2028 constitutional second term limited to 2030. At the upcoming Mutare convention, Vice President Konstantino Chiwenga and his camp face the biggest challenge yet in the ongoing internal succession power struggle to acquiesce, resist, or reject it outright. Mnangagwa and his faction have taken a huge move to entrench him in power for what effectively amounts to a third term by implementing the 2030 resolution. So the question now is, what will Chiwenga do in Mutare and beyond? No question apapo muRezimbabwe zviri kunzi pamba zvinyasokuonekwa kunzi now 2030 ndio itozikanwa inogarira kwaMutare next month. Asi panapa VP Konstantino Chiwenga wanyasokuonekwa kunzi his against the 2030 plan. What do you think he is going to do? Panguva ino panokuwa kunzi mutungamiri wenyika akainvesta muma allies ake zvakanyanyisa kuti vasupport vision 2030. Do you think Chiwenga is going to win? And also, what do you think Chiwenga is going to do? Achaita sei kuti astope this resolution? Imbotidze mafungiro enyu not kudi pamusoro pechitiko chiri kukashikamadza vanhu nekuvhundutsa vanhu chavari kumirira kuti regai tinoona kuti kwaMutare kuManicaland zvichapera sei. Pinai comment section menu mutidze mafungiro enyu not kudi pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, share on the bell icon.